Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti zvaizvezvi ndiri kufunga kuti ndinge ndichiroya ex-husband yangu kana kuti ex-boyfriend yangu, because patainge tigere tose tainge tisina kugara tose zvainge zviri pamutemo, kana kumusha chaiko zvainge zvisingatozivikanwe kuti kuno kujoni ndainge ndichichaisana mapoto naye murume uyu. So the reason as to why ainge asingakwanisi kuti ange achienda kunozvizivisa kuvabereki vangu inhau yemabatiro acho andainge ndichimuita. Pachokwadi chaipo handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti in his life he was going to be better. Ndainge ndakatongozviudza kuti achatongofawo ari murombo zvake, but izvezvi pandakasangana naye ndakatadza kana kubhilivha zvose zvandakaona. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Pandakauya kunoku kujoni ndakabva ndazotanga kugara neimwe cousin sister yangu, but cousin sister yangu uyu we do not share the same blood, but inhau yayo yekungoti tingori nemutupo umwe chete nesurname imwe chete plus tinobva kumaraini kumwe chete, saka vainge vachingoti munin'ina wangu. Zvino ndakazoti ndotanga kugara navo, ivo avo vainge vasitomborina kana problem zvachose, but dambudziko rakazovapo nderekuti bangukuru vakazotanga kundiitira maactions ivo avo andainge ndisingafadzwi nawo, uye vakazotosvika pakundisvitsa shoko. Zvino vakati vandisvitsa shoko ndikabva ndati pano ndoita sei kuti ndinge ndichidanana navo. Ndakaona kuti zvainge zvisingakodzeri, at the same time vaiva munhu wekuti kana mari vainge vainayo, sezvo vainge vachiti vaikwanisa kutondichengeta ndiri somewhere else, but ndaingoti kana ndikafunga rudo urwo rwandainge ndakarakidzwa nasisi vangu kubva zvandainge ndakatanga kugara navo ndo zvakabva zvazondirwadza, ndikati handikamboiti chivi chakadaro. Then ivo manje vakazongoramba vondipa pressure, ndikati panapa zvava kutoda kuti ndinge ndichibva pano, but kuti ndinge ndichibvapo pamba apa zvainge zvichinetsa nekuti still ndainge ndisina kana cent. Saka ndakazongoita sekunge ndainge ndavabvuma ndikabva ndazovakumbira mari. Ivo vakabva vazondipa mari yainge ichikwana iyo kuita 2000 rands. Apa already paFacebook ndainge ndichitaura neumwe musikana uyo wandakaenda naye kusame secondary school. Ndakabva ndazomudza kuti ndainge ndiri padesperate, ndainge ndichitsvakawo samwe kwekuti ndinge ndichigara. Akabva azonditi ndinge ndichiuya kulocation uko kwaainge agere. Ndini uyo ndikabva ndazoshandisa mari iya ndokubva ndazoenda kwacho uko kwaainge agere. Ndakasvika kuya tikabva tatanga kugara tose, but dambudziko rakazovapo manje rainge riri dambudziko rekuti iye munhu wemadhiri, mumba make mainge muchingogara muine mafesi awo ainge achidanana nawo. Zvino ndakabva ndaona kuti panapa ndainge ndatova pama1, iye kuzonosvika one day achizoti kwandiri zvainge zvisingaiti kuti tirambe tigere tiri tose, nekuti iye anenge achitarisirawo kuti ange achiitawo maslip over nevanhu vake. Akati shasi zvaunongoona kuti vanhu vangu ava ndo vanotondibhadharirawo rent plus nekutotengerwa chikafu. Saka kubva ipapo ndo pandakabva ndatobata munyati wacho unoitwa nevakadzi vazhinji vari muno mujoni, kuti unotodanana nemurume waunenge usingadi, but apa unenge uchingodira munhu kuti ange achikubhadharira rent, kukutengera chikafu yako, mari ndo yaunenge uchisevha uchiita zvinhu zvako kumusha. Ndikabva ndatongopindwawo nekamweya ikako kekusada kuzvibhadharira rent, kakungorwadziwa kana ndikatenga chikafu ndikashandisa mari yangu kutenga chikafu. Ndainge ndotorwadziwa because ndo zvandainge ndakadzidziswa izvozvo kuti munhu wemunhukadzi haafaniri kuti ange achizvitengera chikafu kana kuzvibhadharira chikafu. Iroro ibasa remunhu waunenge uchidanana naye. Chako chete chaunofanira kuti unge uchiita, unofanira kuti unge uchingozvisevhera mari yako. So mukomana achi ndakabva
ndazonzi naye friend yangu uyu taifanira kuti tinge tichizomukira the following Monday tinge tichienda kubasa. Takabva tazoenda kubasa kuya but iye ainge asina kunditipira kuti kana tava kubasa kana kuri kunzi ndikazonyengwa naforomani vacho avo vainge vachitora vanhu vachipinza vanhu basa pakambani ipapo ndaifanira kuti ndinge ndichizobvuma kurara navo foromani ava. Saka ndakangoenda kuya ndiri chiutsi pasina kana chandainge ndichimboziva. Ndaitova neconfidence yemunhu uya ainge awana basa ndikati at least zvangu zvaita. Zvino ndainge ndichishanda mushedi. Ndakati ndichishanda kudaro foromani uyu ainge ongoramba achingotambira mugodzi mangu angori mujinga mangu achingoshandawo achingoita zvimabasa zvake but asingabve pandiri. Izvo ainge achida kuti vamwe varume vange vachizoshaya mukana wekutaura neni. Iye ndiye ainge achingoda kungotaura neni chete. So akazonosvika pakunditi iwe ndinokuda ndokubva ndamuramba. Akabva auya zvekare akati ndikuda kuita bonde newe. Apa ainge achitoda kutoti tinge tichienda mune kamwe katoilet kubasa ikoko mufunge zvenyu kuti tinge tichitombonoita bonde but ndakabva ndaramba ndikabva ndati handiziureka ini plus ndakabva ndatanga kufunga kuti dai kwanga kuri kunzi ndinozvida zvemujolo handiti ndingadai ndakagara hangu ndakazviita uko kwandainge ndiri pandainge ndigere nasisi vangu but ndainge ndakaavoida zvose izvozvo. Saka akabva anditi since wati iwewe haudi zvokusangana neni pabonde saka chimbogara apa. Saka handina kunzwisisa kuti apa paainge achinditi chimbogara apa ainge achitoda kutondimakisa kune murungu. Ini ndakabva ndangotevedzerawo sezvo ndainge ndakangonzi zvose zvaanenge achitaura unofanira kuti unge uchizvitevedzera. Ndokubva ndanogara pasi paya. Saka murungu akazongobvawo kumaminda aitova ari pachimudhudhu chake ndokubva angondiona ndakagara vamwe vose vachishanda. Akabva angouya akananga pandiri akabva andibvunza kuti why is it ndainge ndigere. Iniwo ndakabva ndatopindura paya neconfidence but pekutanga ndainge ndisina kana kukwanisa kunzwisisa because ainge achitaura neAfrikaans. Ndokubva ndambomuignore but ndakazongoridha ndikamuudza kuti ndanzina foromani kuti ndinge ndichigara pasi. Ndokubva apopota paya nechirudzi chake cheAfrikaans akabva anditi ndinge ndichimutevera. Ndakabva ndamutevera ndokubva ndazoenda ndikanopiwa mari yangu ndokutodzingwa kwandakatoitwa basa ikoko. Ndikabva ndadzoka zvangu kulocation upenyu hukazotanga kundiomera. Apa ndainge ndava kusakwanisa kubhadhara rent kuti nditsvake ndinge ndichiwana munhu aikwanisa kundibhadharira rent nekunditengera chikafu painge pasina. Zvino murungu uyu iye zvake aiva nemwoyo wakanaka kuti vaya vanenge vachitambura aiti kumunda uko kunenge kwapedza kurimurwa mapotatoes kana mabutternut anenge akohwewa aya then aibva azotendedza vanhu kuti vange vachizofamba vachinhongerera izvo zvinenge zvasaririra mumunda. Saka taitobatawo tumari twedu twainge turi nani but zvainge zvisiri zvinhu zveeveryday. So panext door ndakazonzwa kuti paiva nekamwe kamuchinda kainge kachishandapo ndopandakabva ndazongotanga kungotaura nako kamuchinda aka. Akati andiona the very first day akabva anakirwa neni ndokubva andikumbira mafone numbers angu tikabva tachinjana mafone numbers tikatanga kutaura. Ininiwo ndakabva ndamunyepera makore ndikabva ndadzikisa makore angu ndikaita sekunge ndainge ndiri mudiki kwaari. Uyu mukomana uyu ndainge ndisina kutombogara ndakamuchiva zvachose because ainge akatongozviitirawo stiki mabondo apa asina kana mari. Apa iko kusviba ainge akaita kuita black kuti ndo. Ndikati munhu uyu ndava kutongomushandisa sezvo ndainge ndiri desperate. Apa landlord vainge vongogara vachingondinetsa each and every day. Vainge vava kusabuda muroom mangu vaitotiza mudzimai wavo vobva vauya muroom mangu. Saka ndainge ndotya kuti ndichaurawa hangu nawo maSouth African awa kana kuzotobatwa chibharo. Saka ndakazongoramba ndongotaura nemufesi uyu ndokubva azonditi ndinge ndichiuya kuprice kwavo. Ndakabva ndazoenda kuprice kwavo paya ndokubva tazonoita zvatakaita ende ndakatomeka sure kutoti takatoita tisitomborina kushandisirana dzeverero. Ndakazoti ndavakumba ndakangomirira zvangu already ndainge ndatomufeya ndikatoona kutoti munhu uyu muupenyu hwake ainge asina experience yekuti mukadzi kana akabatira pamuviri inozooneka after how long. Ndakangogara mukoma munhu ndokubva ndatomufonera ndikamuudza kuti ndainge ndichirwara. Akabva atofara paya. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri izvo ndainge ndichitomunyepera. Iye akabva azoita maplans ake akabva azouya achinditora kulocation
location by force, akatoita zvekutohaya motikari ikoko kuprazi ikoko, ndokubva auya akabva azonditora ndokubva atondiita mukadzi wake. Zvino kubva zvandakatanga kugara naye ndakabva ndazoita lucky kumapurazi ikoko, ndikabva ndazowana basa. Iye ainge achiwana mari yake after 2 weeks, inini yangu ndainge ndichiiwana pamwedzi. Saka iye sezvo ainge achikasika kuwana mari than inini, ndaingoti kana kangouya nemari yake aibva andibatisa mari, sezvo ndainge ndiri mudzimai wake, obva anditi ronga nayo mari iyi. Ndaibva ndameka sure kuti kamari ikako pandinopinda mutown ndinokashandisa ndichitenga chikafu, so that kange kachipera angogara ari munhu wekuti anenge asina kana cent muwallet rake. Inini ndaizoti kana ndikazobva kunotambira yangu mari ndo yandaibva ndazoshandisa, uye kumusha ndaingogara ndichingoya ndiri ndoga, ende ndainge ndisingadi kuti tinge tichiunganidza mari yedu panzvimbo imwe chete, because munhu uyu ndainge ndisitomborina kana maplans naye zvachose. Ndainge ndichitongozviudza kutoti munhu uyu aripo pakungondipawo pekugara zvekare, nekuti ndinge ndichiwanawo chekudya kumba uku ndichiita madevelopments angu. Ndakabva ndazotanga kudanana nevamwe baba. Zvino baba ava ndo vega vainge vaine motikari kumapurazi ikoko, saka ndo vaipota vachiti kana ndikatenga zvinhu zvangu zvandinenge ndichida kuenda kunotumidzira kumusha, ndobva ndaibva ndazofamba navo, kana kuti taienda tobva tangonotenga zvinhu izvi mumesina, ende vainge vasingatombondibhadharisi kana kuita sei, sezvo tainge torara tose. Iye akazongonosvika pakunozvibata kuti izvi ndo zvandainge ndichiita. Munhu wevanhu akarwadziwa mukoma, zvokuti dai yanga isiri hanzvadzi yake, zvimwe kudanana nhasi uno tingadai tichiri tose. Takabva takumbirana ruregerero paya, ndikabva ndamuti handichazvipame futi. Ipapo kana hana yangu yakatorova pandakazobatirwa mamessages, ndokubva ndati zvechihure izvi handichadi, but ndakabva ndazodzingwa paya nehanzvadzi yacho. Vatete vakati vandidzinga, ndo pandakabva ndazoya kulocation kuno kwandigere. Kubva ipapo pandakabva paari, laki rangu rose rakabva rangoti kana mabasa chaiwo hachatombomuki zvekudaro. Ndava kutongoraramawo ndichingoita zvekukiya ndichingotengesa. Saka ndine zvimagadheni zvangu zvemuriwo, plus ndinofamba zvekare ndichihodha muriwo ndobva ndazotengesa. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti pane umwewo mukomana uyo wandinowirirana naye, saka ndaisatoziva kutoti iye ishamwari neex yangu uyu. Saka vakazocommunicata, uyu achitsvakawo kunotengeswa muriwo kuno kumalocation, ndokubva vataurirana. So ndakazongokaruka ndatofonerwa neuyu mukomana uyu wemulocation medu, akabva anditi ndakutsvakira maclients iwe fanoso kugadzirira, because vari kutoda mabhanduru emuriwo akati wandei. Ndikabva ndati bo, but ndakazotomuka mushure mekunge ndanzwa kuti motikari iyi yacho yainge yatosvika pagedhi, ndokubva ndabuda paya mukoma, ende ndakatongobuda zvangu ndakatongopfeka chibharanzi changu. Ndakati ndichinotarira ndikaona kuti motikari iyi yainge yakanaka. Iye zvino akazoti achinobuda, ndo pandakabva ndaona kuti yezvo kozvaatori ex wangu uya mukoma. Ndakarohwa nehana, ndakashaya kana kuti ndopinda pai nekunyara. Apa chakazonyanyisa kundinyadzisa ndechekuti painge paine umwewo wandainge ndangoti sezvo uri kuti une 150 chuya kudheni kwangu, saka tainge takatorara tose 450. ndo matambudzikiro acho andava kuita, kuti murume anouya kuzorara newe obva azongokupa 150. Saka uyu mudhara uyu wandinodanana naye akazongobudawo muchimukuku chacho chandinogara, ainge akatodhakwa zvake akatoparara mukoma. Ndokubva zvazotowedzera nyadzi dzangu. Ndainge ndongotarisa pasi, kana iye akabva angoitawo action rekurakidza kuti haatombondizivi, but ndakanyara mukoma. Ndokubva ndatanga kumutarisa ndichiona kuti munhu uyu andirakidza kutoti bhegi ravapo zvekare. Ndikabva ndatarira nemudzimai wake, ndikabva ndaona kutoti zvaachitori munhu wechidiki chaiye, apa vatovanika mwana kavo. Ndakabva ndanzwa ndichirwadziwa mukoma. Vanhu ndokubva vatenga muriwo yavo vakabva vazoenda, but mwoyo kwangu wainge usisina kugadzikana. Ndokubva ndatanga kurwadziwa paya, ndikapinda mumba ndikabva ndachema. Ndava kutanga kuzviblame kuti ndakaitei, because ndainge ndarwadziwa nelevel yeupenyu hwandainge ndaona achiita sekunge anorarama mukoma. Ndokubva ndazotanga manje kuchifunga kuti ndoite sei, ndomutsvakira matsotsi here kana kuti ndokuita zvekumuroya. Ini hangu ndinoona kuti ndinge ndichimutsvakira matsotsi, sezvo ari munhu wekuti ava nemwana. Ndinenge ndaita chivi kuna Mwari,
but the best way that I can do is kuti ndinge ndichingotsvaka munhu anondibatsira ndobva ndangomugadzira munhu uyu kuti ange achidzoka kwandiri. Yes, even mwana wake ndinokwanisa kumuchengeta. I cannot lose him mukoma. Kumuona kwandakamuita kwakabva kwadzosa mafeelings angu ose kwaari, and I feel as if I deserve it because inini ndini ndakatomudzidzisawo zvakawanda muupenyu, and aiva munhu wekungoti aingodanana nevanhu vaimurwadzisa. Saka even though ndainge ndichimurwadzisawo, but ndaitomudzidzisawo kuti kana ukaona mukadzi achidai zvinenge zvichireva kuti anenge asina plani newe, iwe kuti unge uchibudirira mulife, tsvaka munhu akadai ndichitira kuti kana paya patinozorambana asazongoramba achinditeverera kumashure. But ndinorwadziwa nemashoko awo andaipota ndichimuudza kuti iye haasi type yangu. Type dzangu vanhu vanotofamba nemotikari dzavo. Apa akabva azotondiona ndichitobuda zvangu mukuku ndichitevererwa nechimwe chidhara chakatosauka zvacho mukoma. Ndiyewo nyaya yangu iyi. Kana kuri kunze ndikafambawo ndichitsvaka vanhu vanokwanisa kundigadzirira munhu wangu uyu wandakazvitorera ndikazvigezera ndega, ndinganzi ndakaipa here kana kuti ndokuita zvematsotsi munhu hake obva angotsakatiswa once, not kuti ndinge ndichingorarama in regret, ndichingofunga kuti munhu uya wandakarwadzisa now ava nekahupenyu kake karibo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimiswa zvakaoma kokuzotofunga kuti munhu uyu ndoda kumutsvakira matsotsi. Handifunge kuti zvinhu zvakanaka izvozvo vahanzvadzi. I don't think kuti it is a good idea. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndaimutuka ndichimuti iwewe you are not my type, but now munhu ava nekahupenyu kake karibo, saka I want him back. Regedzai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pakafa vatete vangu. So vatete vangu ava ndainge ndichiwirirana navo. Inini ndakapindawo mumarriage pandainge ndichitori mwana mudiki. I was only 15 years pandakamitiswa. Ndokubva vatete ava vazonditora vakabva vati ndinge ndichigara navo kutown uko ndokubva vazonditora vakanditi vaida kugara neni kutown uko kwavainge vachigara nemhuri yavo. But mukoma ndakati ndichibva kumba, I felt as if munhu ainge akatakudzwa something. Ndainzwa kuti muviri wangu wainge uchirema. Zvino ndakazoti ndatanga kugara navo vatete, ndakabva ndazongotanga kungovavenga for no reason at all. Ndaiti paya kana ndikadya kana ndikasiya ndiro dzakadaro ndaibva ndanzwa ndichibhoyekana kana vatete vakapopota vakanditi kowai ndiro idzi dzisina kusukwa. Zvino nerimwe zuva mukoma ameno kuti chii chakaitika nhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi chii chakaitika musi wacho iwoyo vatete pavakazomuka vachirwara vachizonosvika pakunofa. Ndakangomuka mukoma ndokubva ndaona kutoti ndainge ndiri mubedroom mavo apo ndainge ndakashama, but ndainge ndakasenga rusero mumusoro mangu richiratidza kuti mainge muine chikafu chainge chirimo. Ndokubva ndatanga kufamba, ndaingonzwa ndichinzi famba, ndokubva ndazosvika pedo nemubhedha apo painge parere vatete nemurume wavo. Mukoma vatete vakabva vatoshanduka kudai, ndokubva vatomuka, but vainge vakavhara maziso variko kuhope ikoko. Ndokubva ndapfugama ndikabva ndati vatete ndakuinzirai chikafu chenyu ichi. Vakabva vatonditi waita basa muroora. Vakabva vagamuchira chikafu chiya ndokubva vatanga kudya. Mukoma ndakazopepuka ndiri panze, kutoti nditi ndakabuda sei panze handitombozivi nanhasi uno. Saka ndaiva nekamwana kavo ako kandainge ndichirara nako ndokandakabva ndazonokera iko kakatongomukawo kari kuhope. Ndikabva ndati ndivhurirewo, kakabva kauya kakazondivhurira dho kakanditi komanga muri kopi. Ndikabva ndangokati ndanga ndichinzwa mudumbu, saka ndaona kuti mutoilet hamuite, ndokubva katoseka. Tikabva tadzokera zvedu kuspare bedroom tikanorara. But mukoma nanhasi uno nyaya iyi handina kana munhu wandainge ndati ndamboiudza, but zvinogara zvichingondinetsa kuti ko ipapo chii chakamboitika. Vatete
vatete vangu ava vakazotosvika pakutonofa mukoma. Zvinhu izvi zvatova nemakore akati kuti zvaitika. Zvaizvezvi ndava hangu nemakore 34 apa zvakaitika ipapo pandainge ndichangopindawo mumarriage. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa.